Oh, ndakuzenga. Ndimara kudzokera kumba ndini. Mara kudzokera mukadzi. Taverizwa mene. Tinombera mai vangu. Enyi makaini. Baba mawenei. Vada kudzokera kumba saka toda kuti vadzokere vakachena. Tumbu. Mazano mukuzorana. Chingwa ndochoti baba atava nawe. Chinjanai. Varakidze pane marizatsi enyu. Chinjanai mavarakidze pane marizatsi enyu. Hamusoda tipei. What is all? Huh? This is all. Huh? What? Oh yeah, man. There are one like this. I used to tell them like, I don't do it. To ask what is another. Bahasa Melayu. Sudah negatif juga sudah bahasa. Marizatsi acho akachena. Yava zvangaita sangwa remudhara rinozoti ndwaro asi ratidza kuti akachena. Aita semakodhi akanyorwa ipapo. Azvoro zvakangofana zvakasiyana mbichana zvobva zvakafanana namakodzi. Asi ndaona nje kuti akachena. Ichitaura nyaya ndokuti ndapedza pamutauro. Chitudzai. Tinodai maoko. Baba uya. Baba. Say baba. Say baby. Right, please. Murume wangu kumaintenance akandituma utenda haana kubvisa mari kumaintenance achiti inini ndinoti wakaenda mushauti ndinochengeta saka nhasi ndandanisunungura achengete vana vake. Mwana wenyewe ngaateere mubvunzo. Inini ndine musha wangu. Hazvina basa kuti ndapata musha. Asi musha ndowani? Ndowangu. Ngatizvite uri musha mako ikwanzi ndokuwani. Iwe wapata musha. Asi mukadzi ari pamba pako. Mukadzi obva anasoshingira ndashingira hayi hazvisi kushanda. Kuti aini ndaneti. Mutero hausi tikabatanidza mari yemutero izvozvi pamwe $5 yemazuva $20 kandi $200 yemazuva handizvozvo kasi hazvipoti ove neownership yemunhu nokuti zita remunhu riripo nderavo ende havagoni kuutora nekuti vaingoramba chibata nechi saka inini ndoda kuedza kubatanidza mhuri iyi ndindikava tiende mumatesti nenhau yekuti uyu akati aini mudzimai wangu ndakamukanisa zvakasiaa ndakumuda ndadzoka kumba nyangwe ari kaarogenti pekuti ndiri murume kasi kutadza kuda kunyengerera zvakanaka kasi hakashande manje akuda mukadzi wakuti unyengerera ava mai vakuti murume achada kasi reason yavari kutipa yakaramba vachitipa iyoyo last week ndoyakuramba kuti ndakazobhadhara minda mitero yemunda ndiri muridzi
kuzobhadhara zita rani ndoananetseka kuti ipedzei baba mushando wenyu unoti kuti nehanza dzenyu aramba kanoita sei pachivanhu chedu taurisai baba ndinofunga kuti kana zviri zvinhu zvakaitika kuti murume akaenda kumugwarefu adzova mudzimai wake kutaurira nekuva varito isi tichinoedzwa vakazwana nawo aiwa isi tinongoita mbira dzepekutano asarikamba kuuya amuna kuuya tichipare pamwe kuuya ndokuchena ndagaisa ipapo yamuzitie ndakuno kana makangana nhasi munoenda ku ukavataura nemunhu nenda mumba munosvika kujengesera kukopa munda wamakagara muchibhadhara uchiitwa sei anosara achengetwa vana nyaya ida mai isi murume atimbonaizokurambana kwenyu atimbopa zvakatifadza isi totarisirwa muri vagarire sinomuchete kana munguona tikuramba tikudzokerera kuti tikupai kaadvantage kadisadvantage tisangane pakati kuti awaiti aende kongura yakati hanga mumanikidzei ware mbira inozokwamukana baba chibuda apa uchamama naedzi kwakuenda kusende kuziva ndakanyarara uchamama naedzi zvokukona zvakosende kuzviziva ndakaenda haana kana chaakatengawo baba haana kana chaakatenga izvozvi amunopiwanani amen kana chikafu chacho izvo zvaari kudya chandikurima inini akadzoka pamba shodzoka isvika achipinda mamuwana muyeka haana kana kuti arione sipo kuti chinozvese aripo bamba saka ini ndakundibona kuti ngaambochengetwa vanhu ake semachengetora andakaita andakuramba dzirame vanhu vanekasenga kutengera mazake mazambaraamaunakanzi anyway kuzaishere ngamaimai ndati mungoendawo muchengete mhuri yenyu sokuti imi mamusingazvichengetawo kana makore awandisa kune vamakaenda muchini uchengeta ndivavo inoedzani bonozorombo kedu seyamamawanani ngateererei meremereyo vabereki vemugara akura kudai vapindikana kuuya kwenyaya nebasa yekudzokera kumba unoona sei uyu ari muchokwadi remudaro anohivi but tinganetsike tiopezi tisingazive mudzimai wavo zvinorwadza mani enda unosaina mudaro kana uchigona kunyengetedza unogona kunyengetedza mozodzoka mumudaro mazviti zvaro tinomba mukana unonyengetedza ouya nemheya yake achiita ndazvita namukadzi wangu ndaakanganisa ochema misodzi motaurirana kuvharirana mowa yachembere kunetsa zvokuti kupfeka zokapamba ininga kuti amuite mitingi ikoko kana ndisipo vanotonga kana vadzoka ka vanotonga zvokuti saka itai vakagadzirira kuti vafuiwe ita basa amai masungu mofu une chichemo zviripo muri selfish mo ibvai sungai nengwa